muri yezimbabwe. So tine nyaya yasvika panews desk yabva kumukomana azviti iye unonzi Enoch Macheza watipa zita rake. So mukomana watiudza nyaya iri very surprising. This is an angle yokuti we have never heard about it before, but mukomana achindrondedzera andiudza kuti iye first of all mukomana uyu mwana weMufesi akamboita one of the bodyguards dzavaMugabe. Wakaita bodyguard ravaMugabe, baba vake, baba vaEnoch vakaita vaiva bodyguard raMugabe for makore anokwana kuita 7, but also he been in the intelligence in the military, and makore anokwana kuita 7 up to 2015, right? So mukomana ari kudiudza kuti baba vake vakamuudza something, vakamuudza kuti paState House hapataugwi mashoko ekuti nekuti nezvakati. So vaimuudza mastories ezvinhu zvichiitika etc. So mukomana waingonzwa mastories baba vake vachimuudza kuti panoitika zvinhu zvakadai so pagodii handiti. Mukomana achinzwa nyaya dzaingomunakidza, but haana kumbogara azviona zvinhu izvi handiti. So mukomana waingogara achingofunga kuti paState House hapasi paunhu pokuti unogara uchingopfuura nepo kana kusvika nepo handiti. So mukomana zvinhu zvokuti anenge achingozviudza kuti paState House hapataugwi zvakati, paState House hapataugwi zvakati. So mukomana ari kuti nezuro manje mukomana waitodhiraivha Honda Fit yarifamba naye ndobva apfuura nepaState House. Ari kuti akabva agati iwe rega ndimbotaura zvinhu zviya zvandakanzi namudhara wangu kana uri paState House, panzvimbo yakatenderedza State House hauzvitaugwi. Regai ndimbozvitaura ndione kuti baba vangu vairevesa here kana kuti zvakaenda naMugabe. Mukomana ari kuti akabva ashama muromo ndokutaura mashoko aakaudzwa ekuti haasamataura. So first of all mashoko acho haana kutiudza, but pane zvaatiudza zvokuti imimi semaZimbabweans munogona kunotraya musawa munopfuura nepo kutaura mashoko ekutuka eni mashoko ekutuka Mugabe, kusonguti Mugabe kamudhara kana zvakanoziva. Hanzi ukadaro uri padhuze in the range, uri murange yekuti inoita 100 meters kuzhe kwegedhe, anyway kwauri nekuState House 100 meters. So muZimbabwe understand, mukomana ari kutiudza kuti isusu paState House panga pakalokwa mumweya, munyika yemweya. And apa tichapinda exactly what happened, but you have to understand the context. Muunderstand kuti what is he talking about. So ari kuti paState House panga pakalokwa neng'anga dzomene dzamazviro kwazvo dzana Mugabe. Vakomana vakauya vakaita mabira vakaita machii vakaloka paState House. So apa pavanenge vachiprotecta vachizviprotecta, because kana vashandi maguards achiti akataura anything chinoshora Mugabe vari muState House vanoona rima, vanokurumidza kuonekwa kuti vapanduke mhandu ndivanani. Because kana ukatanga kuona rima unoita confusion, kana vana Mugabe vakatokuona une confusion ivoziva kuti wataura sina basa pamusoro pangu and haasina chaari kuona for a couple of minutes, and then ozoona according to the information iri kubva kunani, kune mukomana Enoch Macheza. So mukomana ari kuti iye ukataura anything chinotuka Mugabe, haana kutesta akini kuti Mnangagwa did the same thing or what, but Mugabe kureva kuti zvikwambo kana kuti mweya kana kuti zvinonzi zvanga zvina Mugabe zvinogona zvichirimo muState House. As a matter of fact zvimo, because mukomana ari kuti iye paataura mashoko aakaudzwa nababa vake kuti asamataura iwawo, because kana ukamataura iwawo
unopinziwa murealm rerimwe level rausingazonzwisisi. Ende iyi inonzi isecret inoshandiswa kana kuti yaishandiswa nevaichengetedza mugabe. Vaichengetedza mugabe on a physical level, right? But also kune the elite vaidzidzisiwa on a spiritual level. Kuti on a spiritual level mukaona paitika danger kana kuti paitika suspicion ende wavharirwa pakona, taura mashoko akati. So mukomana ari kuti ataura mashoko iwayayo haasina kuzotiudza kuti ndekuti kudii exactly, because remember level rezvinhu izvi zvinhu zvokutoti wataura iwawo unopinda on a spiritual level. I mean, according to what he is saying. So muri Zimbabwe mukomana ari kuti ataura mashoko iwayaya wakakaruka ava akagwadama, akuzviona akagwadama pamberi pevamwe sekuru vaasinganzwisisi, asi vanetaridza kuti vane masimba. Achinzi chii chiri kuitika. Ende mukomana ari kuti wakaita dzungu for a couple of minutes asinganzwisisi chii chiri kuitika. Apa ari kudhiraivha mota ende ari kuzvati anofanira kutena pambera, but mukomana ari kuzviona atova in another level, another world. So muri Zimbabwe mukomana ari kuti lucky randakaita, as a matter of fact ari kuti chishamiso, but ari kutaura also kuti after adzungaira a couple of minutes akabva arangarira kuti baba vake zvakare vakamuudza mashoko ekutaura kuti abude murealm iroro. Ari kuti akabva amadzokorodza, achimadzokorodza ndobva akaruka adzoka azviona ari mumota muyame. But big surprise ari kuti paaifanira kutenera akatena, akatozvodzoka kudai oona ndatotena ndatosvika kunoku haufa chii chaitika. Saka like anga apinda murealm iri mulevel iri, but ari conscious on level ratorarama tose ratiri. So muri yeZimbabwe maZimbabweans ane maexperiences akasiyana, vanoona zvakasiyana siyana, vamwe vanotaura chokwadi, vamwe vanonyepa, vamwe vanoita sei. So this information muri Zimbabwe, it's quite surprising kuti munhu atiudze zvinhu zvakadaro. We are surprised kuti zviriko here. But imimi maZimbabweans, you know what you have seen in your own lives. So tiudze story yako mucomment section tozivawo kuti can you relate to this, or maybe you don't believe it. But stay tuned, tichange chikupai more and more fire. Peace.